ndemo fuyo chikoneso chi aninde dovra ba changambi dovra ndiye dovra because zakadai uchangambi nduda munhu aifana kuvhura kuti ndiani pakati penyu ndiye waya ndiye bambo aifana kuvhura kuti ndiani wambokatadza akaenda kunde maticha ore gare pasi ndipe report aputiwa akaenda ke aifana kuvhura kuti ndiani waifana kubvisa mabanana ndoapa mukaitadza ndiwo pakati ndini mukaitadza changamira ndiwo mabanana aangabva kusima ndo zvatakataura munhu takati mabanana abva kusimwa ngaende kosimwa pamwe rodi iite sei ivhurwa but izvimba kutoti uyu ndiye aifanovhura babu pamusoro changamira ndinokubira utsanangurawo tsananguredziso ndinoda ndimire yakanaka changamira muna 2014 muna 2004 waifamba nemigiveni mangwa tautanga ukaona tatuma vanhu kuti vanhu endei muotarise uye mutipe feedback yezvamaona kuground it means nyaya inenge yatonzwika munomu hatisi kutanga kuti nyaya yaba izvozvo zvamuda kutaura nhasi maifanira kunge makazvitaura muzivo takatisa tatuma vanhu because maakutaurai muti vanhu vedu vatakatuma takatumira mahara ndo zvamakwedza kutitaurei uchapindi neiko uchidzika ine kuzasi kwakaperera munda mabvakwira bhashenda kukwani mukondiwa mawaifamba muya vanhu already mamatori mabhanana mahombe tobva tachipinga chikuwe kuzasi kudhuze newaini uchine mabhanana achikubva kusimwa ndikumbirawo kutsanangurawo ngekuti rodi ini ndakagadzira muna 2004 ndagadzira rodi mumashure menguva shomanana ndakaona mwane mabhanana netoilet dai mukatondera kuti makati mabhanana netoilet iyo zvakaiswa murodi ngazvibviswe dai mutondera ndezvemakataura ameno ndine mboo iyo ndauya nayo yakaonawo rodi iri kugadzirwa newana wangu nemunhu ndakandatuma aibva hazozinga achiwake toilet murodi imomo iyo ndakandagadzira akati awake toilet murodi imomo ndiani ndiyo iwo wakawaka ndiyo ane toilet akati wakaendiani ndiye iyeyo because toilet yakawakwa murodi ndine mboye kuti ndiyo munhu akawaka toilet utori pano aitobvunza kuti ngei muri kuwaka toilet murodi iwo abva kwazi uyu wakati kwazi handisi kuida barodi yacho zvadaroko manje zvadaroko takabva nyaya yakabva wakazomangara kwamambo mutasa muri mvuye muri mvuye zvingadereri ndinokuti bambo muri kuona zvatinoita munhu akauya kudare kuno tinomupa nguva yekutaura zvese zvaanoziva nezvaanoda nechii zvese kana zvazopera ndopaya pamunozoona takuti vakomana chidzikai munoone kuti zvataurwa munomudare ndizvo here zviri paground nekubva marekomenda kuti tinokwanisa kuzvigadzirisa sei kuti vanhu vagare zvakadii zvakanaka mukati imi muchabva munomu taita recommendation vanhu vobva vaenda kuground vobva vanona futi zviri kuground vobva vadzoka kuno kune recommendation imiwo mati kuti aiwa nyaya taakuitaka ndauya neimwe witness witness inodei nhasi uno panhasi tangu yakuzwa report chete I just want the report kuona vanhu vakatuma kuti report makaonei paground what should be done ndo report yenhasi noti kutanga futi ndinguya nemawitness nhasi inini handisi kuziva kusununguka pachagamiri mukatidaro
No, it's okay. Weakness in your And this is lazy. Mangala. I'm lazy. Andizozwa usununga chemene mukandipa nguwa yakutaura manyukesi sindotaita aya ese atauta maripoti breaker iwanhu ndakatuma kuti makaoneko kati sanhandara mati inini toilet ngemwana yemwana wangu ngemwana wenyu yakawakwa pai yakawakwa mungu yakawakwa muroti inini ndasvika makaiwakire ndakasvikawo chero nani nemwana wangu nakwazva mwana wenyu ndeupi manje mukunda wangu uyu ndiani ndimukwazva munun'una wake ndiyo akaroora mwana wangu munira wake ndiye akaroora mwana wenyu saka ivi makasvika murume wemwana wenyu ndakasvika kwawakatoirete mwana munzira yamugwamvira ndipo toilet yemukwambo yamugwambo munzira yanga yagadzirwa neavo ndakausvika warugadzira ndibva ndabvunza kuti zvakamira sei zvikazita zviindishe vhurapo paite rori saka pandakazozviuya kwawaka toilet ndakati seima wakanzira iyo toilet murodi zvikanziita zvindiiva manguru wakairodi yashandiswei bonguru wapi kudai mukadzi wacho utori kumbari kuti zviita mumufonere mumubvunze kuti makawakirotidzorea mashure zvisikaita because zvese izvi tatapedzerana uyu netoilet yacho anga ati namunin'ina wake anga toilet ndichabvisa zvese zvazvapera chiripo badzi ngechekuti awo wabvise mabhanana awo uyu mabhanana handiyanguba ngeawo netoilet zvese aiwa mabhanana ari kumusoro aya ari kumusoro aya apinde muyadhi mangu ndo makazi matakawirana mupinde muyadhi mangu imomo ehe umonda ndakaisa rodhi hamuchinendoba aiwa umonda rodhi yakaongororwa nachangamire samanga kuti iri right here takatowirirana miraya hamusitaura zvakafanana zvamutaura zvakasiyana because baba vari kuti pani pavakagadzira road and yaifanira kushandiswa neava kupfuura ava road iyoyo ava ndobva kuti road iyo hatisi kuida ndobva enda kuwaka toilet nekuisa mabhanana muroad iyoyo yakagadzirwa neava then samanga ndokubva auya handichazoti samanga wakabva aita recommendation yekuti road payanga iri apa paparugadzirwa neava ngaibve ipo akanorekomenda kuti tedze fenzi ndiani samanga isasapinde nekukondiwa isasapinde nekondiwa pakayazovakwa toilet iri kudzasi ngekuti samanga wakanditi tiri kunetsana ngepakati pemunda wakazi iwe mukaita enda wagadzira rodi dzasuku isati yafambwapo unondidaidza ndiona kuti yakanaka here kwabva atoma Percy Samanga naGilbert Mangara kuti wauye kuona wakadaidza baba wake uyu wabva wabvunzana rodi yanaka here kasi eho saka mumashure menguva shomanana kwakuona murodi muyomo mwane toilet yawo ndinoti yawo ngoti ndiye mukomo wacho uyezve ndiyangada rodi mumashure mwe ndono mabhanana amo ini ndakaramba ndakanyaranga ndakati zviri kwawari asi manje ndizvoti mumashure menguva ndibva ndadaidwa kwamambo anga aripo izvizvi kukazi uyu urukilema kuti kwazi hauna kuvhura rodi ndibva ndatsanangura izvo ndakandaita aibva ataurirwa namambo kukazi endai mubvise rodi toilet iyoyoyo nemabhanana iyozvo zvakaiswa murodi zvino haana kubvisa kusvikira nanhasi zvakandodaro asi ini napo takabva panapa Changamire makataurawo mutauro wekuti toilet iyeneyo nemabhanana akaiswa murodi ngaabviswe ngekuti zvakaiswa maone asi tasvika kumba manje ndakaona hangu kunga zvinosivisa kuti tiritai rodi ndakati vonai manzara yapera yangu ari pano aya pindangi pamanzara yapera mukamasvika pako iro modzokera kurodi yenyu ndapedza hangu Changamire zvakabuda here hazvisizvo zvakabuda zvatakawirirana handizvisizvo because rodi yaipinda nepakati pemunda wake
ndobva yazina samanga chidzinga ine kuzasi kwemunda wake mumunda make imomo mumunda mamudu arabvisa mapozhi obva achibvisa mabhanana ake mumunda make imomo ndo maasoda kubvisa mabhanana ari kuti aiwa imimi endai kwenyu kuzasi aiwa mutange kugadzira rodhi yenyu ikoko kuseri kwewaini toilet ini ndakushupana neava toilet iri murodhi yondakagadzira ndofunga mbo yangu yataura toilet iri murodhi yondakagadzira imimi muri kuti pakaiswa toilet ndo mamagadzira rodhi pari pakati pemunda wenyu handi pakati ndakabvisa fenzi yangu yaenda kudai ndebva ndazina ishesa vangabvisa fenzi yakoko avarigosofuma pakati pemunda hamuzopedzi kutaura baba ukwidzaka ndibva ndachigobora ndakabvisa fenzi yangu ndibva ndagobora miti yese yanga iripo ndibva ndakwidza uko imomomo ndakabvisa fenzi nemiti manje nomaka wamaiswa toilet maiswa toilet garegare wamaiswa mabhanana toilet yacho ndiyo yakati iri kuti samangara aho wakasika vanhu vari kugadzira rodi ekutanga chechipiri aibva azoti uya uwake toilet murodhi imoyo ndakandagadzira yandivo yavo isisiri nzvimbo yangu bainini saka ivo wava manje ndio wakuti kuda kuti pinda futi asi rodhi ndakadini ndakagadzira ikapasiswa naShisamanga wakatuma Sisamanga naGilbert Mangara kuti waongorore rodhi iyoyeyo wakabva wapasisa wakadaidza baba wake kati rodhi yanaka saka asi iwo pachizvawo ndio wakaisa toilet ndio wakaisa kuti mabhanana zvino zvakutyiswa apa kuti kwai ndini ndakayeyo Changamire handisini vachangamire chekutanga chatinotaura ndinoti dare rezivo ukama uri pana tiri watatu kudai wamukaitadza ndinowaita baba munini baba wangu inini nawe iwavo mai wavo vana mai wavo nemukoma nemunini right avo vari apa ndisekuru veava right inini muninini wangu anonzi vaMangara ndo vane mwana akaroorwa nemuninini wangu wandiine 30 more than 30 years ndisingatauri nemuninini wangu bairi nenyaya yekunyonganiswa ngeuyiwe right yapedza kudaro akaenda kovhara rodhi yakasovhurwa nechikoro mai vangu inini nawo ari kuclock 100 years akafamba nerodhi iyoyo vachienda kubhora vari kubva pachikoro rodhi iyoyo ingoripo achibvanzi aibva abvuma kwaShemtasa ndikanzi ehe ndakavhara rodhi ndikanzoda kudini ndikanzi ndinofunga hangu kuti zviri nani kuti ndovhurire nechekuzasi uko avo vasapfurenge pakati pemunda wangu ndikanzi naShemtasa vari kutaura mukaitadza chienda ovhure rodhi zvaurikutaura wavhura rodhi wobva uya kuno wobva wanditaurira kuti rodhi ndapedza ovhura usatanga wavhara rodhi inini ndovhureza nyazungu tobvunza kuti rodhi tawirira nei ndikanzi oraiti ndakwenda obva asvika first thing chakaita abva angosvika aibva enda koovaka kaumba kake pandinoti ndabva nerodhi yese ndauchipinda mangu muyati aibva avhare nekaumba aibva anyarara inini ndozoenda kwaShe ndikati munhu my problem ndekuti kana tatuma vanhu ikoko kuti wakomana ndai muone zviri paground muye mutipe recommendation ndaifanira kunga ndakungozwa chete takawirirana zvakati zvakati izvozvi ndakutoona mumba it's a different ball game altogether ndotanga patsva mambo wangu vakauya vanhu vakauya vanasekitari vanashumba ndakafamba nemamambofamba ndimo Ishe zvikanzi munovhura rodhi nomu tabvumirana here zvikanzi ehe tabvumirana handisumbobvuma vaizvaruta right ngatibva kwauya It's okay. It's okay. Endai tikupe zuva tikuyayo mbona mika tikupe zuva sema namba yenyu tikupe zuva tikuyayo pausore wambokwatedza musati naenda musaende kuzongobora miti iri kubva unayo
Andipa mirai, andipa ndangari mirai baba. Usataure zvebasa. Pane ndangari kurira baba. Pane ndangari kurira baba. Ndangari kurira rekari apa. Ayo min asi chipo. Riripo. Hai, pari ndo pashavhura kuti awazoita kotena kugadzira kwao kuyati kwao kuvhura kukwidza neso. Kukwidza. Ndizvo kuboundary kuganu kutakuya zvao. Watata muchapinda menyu mochikwidza nababa penyu. Andizvo here. Yamusazochinjepo. Chikuya kumanje. Vari kuuya wega mambo wega. Vari kuuya kuona wega. Avo zvainga namba chete nduyemo. Handi next year.